Elroy, shamwari dzangu, maswera sei? Hello, my little friends. I'm so happy to see you today. Ndinovimba kuti muri kudzidza zvakawanda pano. And that you're practicing all that you're learning. As Mhamha Shona always says, Kudzidza hakuperi, learning never ends. Ha! Asi naTendai. Yes? Izwi redu rezuva ranhasi nderekuti chii? Should I tell you? Hey, yeah, my friend. I can't wait to learn all about it. The word for today is see. S-E-A. See. Zvinoreva izvo kuti gungwa muchiShona. Gungwa. Ngatiitei tese gungwa. Join us, our friends. Gungwa. Ngationei mufananidzo wegungwa. Wow. The sea is full of water. Gungwa rakakura zvekuti. It is also full of fish. Gungwa. Ships and boats use the sea to travel. Gungwa ndiro sea, nai? Yes, and that was the word of today. But before we go, let's do the vowels. Yeah. Ga, ge, gi, go, gu. One more time. Ga, ge, gi, go, gu. Ndinovimba muri kudzidza shamwari dzangu. Yes, but don't forget to practice, my friends, because Kudzidza hakuperi, learning never ends. Until next time. Bye.